Vai pamusoro. Mambo wapinda kuti gweta redu ziri pamutemo. Ari nyaya dzakasarira tikapedza kuvhura dare. Munotanga kuuya kugara. Kana musina kuuya kuzogara pakatanga kuita nyowani. Tikita mune matozvara kuti zvokutei. Kana sabangarise maoko, hambei. Sharing of property. All right. Quotation in the Noise. All right. List ya baru bila shaman. All right. Kumbagu garan. Jauh garan. Jadi rumah Rusia. Rusia apa dah? Oh. Ini dia Hah? Kompres. Koi. Oh. Jadi semua bisa. Apa nak buat itu? Boleh. Ini orang bang. Takanganisa straight nechimwe chitiko chasina kukwanisa kuitika takashaikirwa naasisa wedu umwe chete takapa umuyeuka neumire silence hanzi apasindikuona bhenji redu rakashota jara iti embera aigara apa akashaya akavigwa nezuru akatibatsira kuti tiite basa redu zvakanaka akashanda nemadzimambo ese mabushu svika ashaika change zenyu mabumba obmazo short night change nayo iligo change nayo ikumba kwa magaitengeza ilipo magaitengeza kasi mama katika pamoja na mtu ndwa ayo magaitenga semuri nayo All right, room divide. Huh? It would. Times 9. Wardrobe. It would. Bed. Oreo. Generator. Huh? Design. Mahanya memang. Baca oleh itu baca mozo sanangura. Macam ini. Jenazah ini. Suku guru mereka. Hah? Mana sudah? Ini oleh nomor. Itu suku guru itu. Tujuh jenis. Nama. Sunzman. Snooker itu binang itu apa? Kompres dia pakai apa? Anda mesti jadi masuk di siapa ada sini timbang nayo umur mereka sudah butuh 4 tahun timbang nayo harus banget turun anak kan nyuruh sini ini masuk set office Muzunguzi na manyora yakubatsira Sito Vegas
chimwe chichiripo fridge mnai fridge TV. Alright. TV stand. Sabu. Wakafanya. Ilipo hayo. Kuna amplifier mnai. Alright. Chimwe chi. Alright. Sasa pane mafiriji pane Nada muzima. Mafriji ari pai. Azina basa nyangwe zikubva wanyoresa iyi. Mazuva wasisi. Mafriji memangati. Ha? 1. Chui mwaje kwenda ku. Ena Ndindura ndikwa ku. Ndikwa kwenda. icho walera. Popindu iyoga. 1. Amuna chui kumbama. Alright. Chimwe chingum. Ndizo zvichechi. Ha? Koma masiya kunyoresa bhawa. Bone of contention bhawa. Handiri nebhawa. Ndizo nebhawa. Alright. Sabu. Sabu. Garaika apa ndikuone. Vana venyaira. Mazeka vana. Alright, muri kuminda mirefu. Alright. Shisha munozana yadi nogara. Ya, inogara nomuri. Taurani mazira munoita. Taurisai zvenyu takadzisa ichocho kuti mutauri. Yovhara. Avabvisa. Mazira andinoita ngekuti kufunga chisvika paigara vana vakasakura paigara amai pakasvika paine vanhu vatatu saka isisi ndobva tazopiwa ndindakagara vana vakazoroorana daro Iyo vakapuwa midera. vanhu Vakangogara vakangogara patakava vana chikombo. ava pekutanga paiva nekirimu yakanga iri munhu achokuita saka ndopakazoroorana vana varoorana ndokubva vazopiwa nevabereki vavo bva vari kugara paishoizvi pane bhawa ratiri kutaura izvi saka zvadaro takazongoitawo zvokunzwa kunzi varambana zvazodii saka kusvika vazouya avo vachiti ndakatuka muroora tobva ndatozoredza ndati muroora wachata iwana ndakateya kuvagarisa tobva ndaona kuti munhei hapana baba vese vakuda tobva ndaiti inge kuno Saka nzvimbo yavo haisi zvamakaita imi zvokuti nepakati maona munda wenyu. ndizvo Ivo vakangosara vari. vakangosara vari Murungu aini. Simuka ini. Tibatsire kuona nyaya iyi. Kwanza tingitarisa. Hakugwa mudziyo. Imba turunzi. Hauda imba ndiya. Ndiyako. Ndiwo kuda imba. Masufa ari mu. Saka unongoona imba chete. Alright. Mbama wegara nemukadzi wako mamune chine chii. Unodzataura kashama. Ungwane wardrobe. Alright. Ungwane change ndenyama. Andizvo. Iyo. Change tapama. Room divide. Jena. Jimnai. Alright. Room divide patapa mukadzi. Ina asiza kwazvinhu kana kati ndakatakura kudhara ndikupaise zvazviri wardrobe nani wardrobe pemurume ane mubhedha ndiwe vana varikugara nani vane nguva yakadiriza nemukadzi 1 year wamutingosho
wapedza kuwapa mari kushandisa zviguruguru handioonacho isanaonacho imi munesi muchiguruguru handisi kuchitora sarai munacho ora chiguruguru ndapawo anofanwa kuita life after imi sinuka inani iri pabhawa unoda sinuka sinuka unaidei unoda sinuka alright ada kompresa ndiani ndiwe alright ada chiguruguru ndapa iwewo pane zvimwe zvinopawansiya zvichienda imba inewe masofa nani amai ndinawo ipa masofa imba ipa mukomana TV nani amplify nani amplify munotora mukoma manzwa ekaenda ekafa imi sezvo izvi kushenga zvokuona inini unopa amplify ipa amplify fridge ndiri nayo fridge zvawasiyava nayo uya kuti wani naye sabo munoziva nemafridge mangani vana venyu munotovaziva taurayamai fridge munoziva muna vangani pamusoro changambiavatara vati imwe ndakaitenga ndandega vanga vasati varambana kavana nyange kana vakatenga vari vega vachivaseparatana vari vega vangasina kuramba zvepamutemo mafiriji maingi torai taakuenda pane basa mani iwe watora chiguruguru watora imba watora kompresa sinuka wida sinuka mwida tora chisiya uyo ane bhawa nokuti ndiye ane vanhu andizoze ndoinonzi penesi taurayama aiwa imi mamsimaramba aiwa mirai kamai amai mirai amai mirai vana venyu vane nguva yakati vachivaramba 3 years aiwa ipapo vane makore mangani vamunoziva vana makore mangani inini handina kuziva ndosaka ndakaramba pamupadano kuti handisi kuziva kuti wakarambana inga ndakataura vanhu pamupadano kuti handisi kuziva kuti wakarambana wakakugara wese asi zvandataura maziro ini ndatimbatora mwana mukutenga shugerama ai ndikungobvunza wangu mukutenga shugere ndofunga kuteya kwamaita zvinhu kuvanhu vakafunzwa uyu mukomana wemunina wangu izvozvi zvicondisheni ari haisi akutorwara mukomana ake kashandise muchizimwana chinhunga kunona kuepa 2 zvinhu zvashayiwa aiwa uyu haasi kurwara mamarwarira autauriwa anokanganisa mukomana andakuona ataura propati yakabva achakanganisa naramba chimudzokeredza padai ndichinyora zvimwe zvinhu zvanga asiya izvi asatozoona mukomana arirai zvinoitika izvi iwo kuti chirikuda poindi yako chaicha
tinhirawa kuti mukomana ndindo muchengeta mutsvagira sadza kubva ipapa waitana nyaya dzawo idzi nemudzimai ndindo mutsvagira sadza pano. Saka midziyo iyi amai ava ngavatore yese. Kana iri bhawa iri ivo ngavachigara pabhawa ipapo midziyo ngavatore. Ndatenda. Sandeiona kuti magwero azvaitwa kunoku ndowakutonga mawiri ekudare manje kana vamuda kuti atore mudzee. Urikuona raini ine ndinokubatsira vanhu. Saka zvese zvaitwa panapa zvagoverwa panapa zvese zvakakateerera ndizvo. Saka wakukanya kuti zvese ngazviende kumai. Zvaitwa panapa zvese zvakazva ndozvaurikureva kewe. Ndozvauri kureva kewe. Ndovati muromo wako kuti mukadzi ngaatore zvese. Ukamirapo nzeve dziri chirwere. Saka dare rino harigoniwe ndounogona kewe. Tatokumbira kuti wewe kana une chekutaura pane zvaitwa amene utitaurira kuti ayo pakati nepakati paitwa zvisirizvo nokuti iwo urimo mukati menyaya yatinoda kuti tigadzirise muri iyoyi. Kana wewe une chekutaura pazviri obva wataura tozvinzwisisa kuti zvinoita here kana zvataita zvisingaiti pamwe zvako ndozvinoti tobva tazviri. Atakuregerera nosati akudaidza haisi tidaita tokuripisa kudai. Ndinotonga vanhu chimbotiudza zvinoita. Aiwa tibatsirika. Aitobatsirika. Naye varume. Tatadzawo here kutonga. Zvinodyisa zvese zvinotipa kuti murume wekwazi murume chaiye. Chazvipa kuti komburesa anyama yemukudya nemumba kwenyu. Guruguru. Hakudya nechiguruguru here. Kompresa inodyisa murume tapauyu. Imba yekunyora iti matime haasi kundwa muchika tanga akirwe dho. Tapana. Iye. Uyu zvicha kuroorwawo kwacho. Uyu ongobudawo zvake ongobuda ne. Aiwa, ine handisi iye shamari. Zvawataura handiti. Iwewo naamai vako kwete. Tingarambe uyu asika munhu wekutamba. Pakashandwa wanga uri peri. Wanga usipo. Chawakakontribhutawo chii? Saka nhasi iwe uda kuti werapo zvese unoziva kutemba nazvo sei wadapo ukutemba nei indadauza uri kumbotemba unei sei wada kupa mukadzi zvese yari yakazvishanda kuti wawada kumugovera ukutemba nei pamusoro nyaya yatinokuona pazvakabhada kuti wamurume aita nyota yenyimo akasika kushatirwa. Asi ndaona kunganga ndapedza kutaura kuti bhawa iyi ndo riri kukonzeresa mutauro. Ava amai ava dai vanga vasunungwa zvavo vachikwanisa kuvakirwa nebhawa kusaidhi unovakirwa bhawa ravo kupi ukoko parege kuita mutauro vakushotewo choda amai avako. Aiwa izvozvo ndozvitendera. Asika naye amai kabvunza anovaka wacho mukomwa wacho abva kuti hazvishamisi mutomona achinonga zvindomubhina ada kuvaka ndiani kuda kuvaka kapibamburu kumubvisa paari kwemukana mungoti mumuvakira pakati oenda isiso atomumise bhizinesi nokuti ndokuchengeta vanhu kusvika usvika mambo tapedza kuvaka nokuti iwo vhara kawavhara asabva kunguvanzana tutaura ende munomurakidza stendi yepano kuda aise bhawa rake asi pane zvinobhawa nderake kusvika vamukuru vapedza kuvaka nemhuri ndizvo zvokama aiwa nyaya haisiyeni izvo zvamakuru kokona kuvakira aiwa kubatsirana ka ko mambo kana afoya ndi anobatsirwa nene ndosati kubatsirana amai kabvunzo matanda zviti ndozvandakutora panapa pamusoro inini ndiri pamukomana wandi atuka bakati zvinhu zvese zvaitwa izvi ngazvipiwe mukadzi handiti ndosaka nyaya yekutenderera hatiti manje mukadzi uyu kana akazowana chinenge chamuwana tinoti kudii tikuzvinira vanhu vese vari
apo kuti aone kusiya bhawa adzo pamba ndoba nene yakungoti unozongotaura kuti hadirari but nyaya yepanzvimbo ndopaka musamutauro naamena inwaikaamemutore nyaya yekuzoti ipai zvinhu zvese zvagowe ipai mukadzi munomadii pamusoro itangani tingatinofatire pano ava vakwao zvamaita kwega zvamaita kwega kutsanangura kuti zviri nani mukadzi atora hake zvinhu asi kurunge pachiwani nokuti bhavani ndi pachiwani nokuti uyo ororwa hirani inzwa yangaikai sati kudzokera mashure uye anzichiitai kuti munhu wake bhawa abve kuyadzi mamukumuona aenda kugara uko handizozataurwa muno gogo tibatsirwe nasabhuku unokwanisa here kuti panzvimbo yekuti amai ava vanovakirwa bhawa nyaya iripo isisi kumaresettlement wenenzi vanotiti hatikwanise kumaka munhu aiwa ndikatoera ndanongezera hamusi tese tiri kumamindinazonzwisa hamusi kumaka munhu kuitira kabhizinesi tiri kuti isusu saka muri kureva here kuti lenzi yakakuti hamubvumirwe kuvaka kana kastoro kana katakshop but ipapa yepediparaiti pati kutara nezvesvavo pagara pari kutonetsa nevanhu vakangouya kunoita sei saka vamwe vacho ndikangoera inini ndanongedzera munhu kuti enda unovaka izvozvo yatova nyaya yatova kumasekta zvekunzi apapa munhu saka vanhu varipo ipapa mamuri muno here mune 21 duties to do mabasa 21 asabhuku ava namai vari kutemesa musoro izvo ndikavati ndipe chitina munhu nharavakirwa mwana wenyu ndiyabenefita zvese chiguruguru everything ndiyabenefita kurisai mari imamai vakuva dhuku repingi imi vari kuseri kwenyu imi kupeta maoko nevari pasiri penyu imimi gogo imimi nevari pasiri penyu tiudzei kuti munoita sei kuti mwamukadzi vavari kuti mwana wenyu ndiyabenefita zvese chiguruguru everything ndiyabenefita uyu mwanasikana wokubuda asina chinhu here mutemo unoti vanhu vagovane zvavashanda vese ende inini bhawa iroro ngarisambe rakadaro kusvika maziva kuti mimi kana maona pokuti mwana uyo aendewo makuda kumuvakira modzoka muti mambotaona pokumutira kuti muvakira ndochinhu chega chasarwa nacho amaitaurai makati sakuru zvinzo majera zvinokombona ndizviteu muno masimureisimaini mudare taurai amai vakapfeka white imbuka dzazambia renini inini taurai ndimukuyisa vanhu vese taurai anogadzira zvidhira sei mwana murume wange aunakapuwa bhukuru here ana bhukuru here saka mazvita bhawandirake mataza kutaura sungayamusaina chandada kutokumbira ndechekuti nyaya yakapusai nyaya yakapusai imi hamukabenefite zvese umwana wamaini indikuona sabhuku munenge munotya ofu muri kutya basa renyu muri kutya ini aiwaka maakuita kunge muno muzimbabwe mindi makapuwa munda chete uno mutemo wamutaura kuti hamukwanise kana kuti isakatakishopa mogara kuna zvakadai indogara kupuraza kai avo amai avo vari kupuraza avo vari kupuraza anyararaiko machiameni mugende muno mandi masabhokugende imi muri hwano wavo handidi izvozvinogona kudaidza very good mataura manje zvinobata ndo basa revanhu idzi nyaya idzi kaidzi denda toti ende mutenga mapedza nyaya idzi ende mutenga mavapa hapana anovamuvha kusvika vavakirwa zvepamutemo uye abenefita chiguruguru abenefita friji haisi yake tazomupa mukadzi angasara chimwa mvura chaanobatawo imi kana mudzi akaita chifambi akupika jeri pano pasi pokudenga anozoitwa pasina mwari wake ini ndamuda kutonga nge munovimba nezvo imini
Unoimba nini? Uyu mwana wamumwe munhu amuchengete vana kuti wakapedza kuisa kushugarini iwe wotenga atore zvese ndatonewe shuga kunawe wazviva kuti murume wake anorwara handii zvawataura wati achanhonga mapepa ka iwe waziva kuti munin'ina wangu ari kurwara chii chaukamboita pamusoro pemhuri yemunin'ina wako chikonzero uchizakamboita pavarandina sumukai endai kudzimba nabhokuchenda yamoita zvatareva ine yakugoverwa navo andayogoverai Anoya mprisa chisipo pazvinhu zvawapuhwa iwewe ka chinenge chisipo pazvinhu zvawapuhwa zvada kuti zve zvako mupurisa kuti anotiudza amai ava kana vakachitengesa vanotiita kuti make sure vachitenga vakudzovera kwete chakachipa chakafanana kana kupfuura zango chaungaunati nokuti ndokugovana zvinhu ani pazinzwa wazinzwa chemari inoinodzurira zvinhu zvatati ndizomurume mumupazvinhu zvako mai Kumuresa baba waisiya ndakatoitenga kune munhu ndakamukuza ndikatosainira na polisi asina nzira chikanzi yangu mari yacho ngatipereka wauya ndakapereka zvimari mamurumezi sickness yeudhani marambwa nezuvo makatenga komburesa zvava vakakwaya uchiti unzita memurume izvozvo iwo vakatora ndotora sunga kukakomburesa ndawachete mapostari ndakubvunza iwe kuti mbude chii pasnuka handakubvunza nai afanise kuti akatoipfanya ikutoda kusevhiswetora mari yavawani saka kudei kuda chii komburesa kuda kambava azviti sumuka yasikana sumuka yakaendedzera